stewardship. 60s dzestewardship toda kudziburitsa tichitora mufananidzo wemuti tichidzidza pachinhu chinonzi muti. Munhu wese ari familiar nechinhu chinonzi muti handiti? Muchaona kuti muti paunomera kana kuti any plant painomera chinotanga kubuda chii? Vakaita agriculture chii chinotanga kubuda? Chikoro chesabata kaichi chii chinotanga kubuda kana muti kana any plant ichimera? Kasati kakwira mudenga kamwe kane kachita sei? Kachidzika. Kanototanga tanga pageneration ndekekuita sei? Kekudzika ndokanotanga pagermination. Saka muchaona kuti panomera muti kana kuti panomera any plant tine chinhu chinonzi mudzi. Ikako kanodzika ndiwo mudzi handiti? Mudzi iwoyoyo unogona kudzika ugokura kupfuura zviri pamusoro. Plant yega yega inorimwa kana kuti muti wega wega unomera ukasaita mudzi wakakura kupfuura chihunde chawo hautori time yakaita sei? Yakareba. Kana zuva rikapisa unoita sei? Unosvava. Imwe yobva yatoita sei? Yatooma. Saka muchaona kuti panomera muti chinhu chinotoita kuti muti wacho iwoyo urambe wakaita sei? Uripo inyaya yemidzi handiti? Muchaona kuti tine miti yakasiyana siyana. Pane miti imwe inonzi ine matepi handiti? Matepi root. Kana chiti tepi tikuona kuti ndo kanoramba kachidzika kachimhanya kusvika kandobata pane mvura nemanutrients akaita sei? Akasiyana siyana anokonzeresa kuti muti uite sei? Ukure handiti? Then pachizobva ipapo muchaona kuti chistem chemuti chiya uchimera chinenge chiri so weak zvokuti even ukadaiwo so chinovhunika. Mumango uchibuda ukangoita kunge wamuguma kudai so unoita sei? Unovhunika because the trunk harisati raita sei? Harisati rasimba. But ukadzipura kudai uchidzipura muti iyoyo uchaona kuti pasi panenge pane midzi yakatoti wandei uye pane zimudzi zihombe rinenge richiita sei? Richidzika pasi. Ngativerengerwei pana John 15 pavhesi ya5. John 15 pavhesi ya5. Ine ndiri muzambiringa, ine muri matari, unogara mandiri, neni mari, ndiye unobereka zvinhu zvakawanda, nokuti kunze kwangu hamugoni kuita chinhu. Umwewo atibatirawo Ephesians 5 verse 16. Endei pana Ephesians 5 verse 16. Umwe achibata 1 Chronicles 12 verse 32. First Chronicles 12 verse 32. Makoronike ekutanga pachapter 12 pavhesi ya 32. Kuvana vaisakara varume vaiziva nguva zvakanaka. Amen. Uye kuti vaIsraeri vanofanira kuitei. Vakuru vavo vaiva 200, hama dzavo dzose vairayirwa navo. Amen. Alright. Pane patatanga kutaura pana John 15 pari kubudisa Mwari vachiti ndiri muzambiringa. Mwari vachitaudza kuti ndiri muti. Pari kubuda an analog yemuti. But that tree ichatibatsira nhasi kuti tigone kunzwisisa chinhu chinonzi stewardship. Muchaona pataverenga pari kutaurwa nyaya yenguva. Pataverenga kuna Ephesians pane nyaya hanzi ngwarirai nguva handiti? Pari kutaurwa nyaya yenguva nekuti mazuva akaita sei? Akaipa. Tikaenda kuna 1 Chronicles pachapter ya 12 iri kutaura nezvevarume vakanga vachigona kunzwisisa vachigona kunzwisisa nguva. Saka panapa
pastewardship tiri kuona kuti the first t nyaya yetime yakatikoshera zvakadaro zvokuti tikatadza kuwana nguva naMwari, tikatadza kugona kunzwisisa nguva kuti nguva ino ndeyei, nguva ino tinofana kuitei, nguva ino chii chinofana kutaurika, nguva ino chii chinofana kuverengwa, nguva ino chii chinofana kuterereka, muchaona kuti zvinhu zvedu zvese chihunde chedu chinoita sei, chinooma. Saka tiri kuti isusu the first t yatachitaura yeye kuti midzi yemuti inodzika inguva, handiti the stewardship of time. Muchaona kuti nguva zhinji tinobatikana nezvedu zvenyika inoi, nguva zhinji tiripo pakutsvaga mari, nguva zhinji tiripo pakutarisa kuti inini ndazodai kana kuti mwana wangu azodai kana kuti mai vangu vadai, but pazhinji pacho hatinyanyi kupa nguva kuna Mwari. But tiri kuti isusu mutendi anofana kupa nguva yakawanda, anofana kudedicata nguva yake yakawanda kunani, kune zvaMwari. Nemhaka yei? Nekuti kune zvaMwari uku ndiko kunotibatsira kuti tinokonekta manutrients akawanda anobva panani, anobva pana Mwari, kuitira kuti muti wedu urambe wakaita sei, wakasimba, uye ugokura ugoita zvibereko zvakaita sei, zvakawanda. Muchaona kuti pakurarama kwatinoita, we are supposed to spend maximum time naMwari, but to the contrary, muraramiro watiri kuita mazuva ano tinotospenda the minimum time nani naMwari. But ndopaya patachiti mukaona muti ukaita mudzi unonzi the taproot uchidzika pasi, unoenda uchindotora mvura, unoramba uri evergreen. Muti une taproot hausvavi, hauomi, unoramba uri evergreen, chero kukapisa sei, kukaita sei, muti uyu hauite sei, hauomi. Why? Because wakakonekta kunobva manutrients. Saka isusu tiri kuti time yedu tikaisa mune zvaMwari, tikagona kuverenga shoko raMwari nguva dzose, tikagona kupinda mubasa raMwari nguva dzose, tikagona kuita madiscussions anoita nezvaMwari nguva dzese, tikagona kuona zvinhu zvinotikonekta naMwari nguva dzese, tikagona kuteerera even the music inotiisa padhuze dhuze naMwari, tinogona the truth is tatozvikonekta, our taproot inenge yadzika zvakadaro muna Mwari, zvekuti tazvikonekta kuti tiwane manutrients aMwari asingaperi. Muchaona kuti so many times patinosangana nemiedzo, kana taproot yako isina kusimba, isina kundokonekta muna Mwari, kurasika kunoita sei, kunouya. Vanyengeri vanogona kutokuhwina vakaenda newe because hauna kuita sei, you have not been connected. But kana wakakonekta the taproot, kana yakadzika yakandobata the water table inova Mwari, muchaona kuti chero miedzo mizhinji ikauya, mhepo ikauya, ikavhuvhuta, ikadii, still unoramba wakaita sei, wakamira. Saka what are we saying pazuva ranhasi? Tiri kuti isusu nguva yedu, handiti ngaive nguva inodedicatwa zvizhinji kubasa raMwari, be it witnessing, be it music. Vari kuimba vachiimba vanogona zvekuimba, let's dedicate our time kuna Mwari. Vanogonawo zvekuparidza, ngatiite izvozvo. Vanogonawo kudzidzisa, be at your place nguva dzese tichiita zvinhu zvaMwari, because muchaona kuti patinoenda chindoita witnessing, idi nderekuti hatisi kundodzidzisa, but chikuru chinoitika wakudzoka unenge watodzidza. There are so many experiences dzaunondowana mukati mebasa raMwari. Saka time yedu, let's make sure kuti time yedu taidedicata kunani, kuna Mwari. Nduzerezerons pasara 6 minutes. All right. Tichapura mberi tichitaura another T. Takatarisa the analog yemuti, handiti kana tatitora kutora chidzidzo chedu takanangana nemuti kuti muti utibatsire kunzwisisa nyaya yestewardship. Saka tataura isusu kuti marutsu edu ndo time, handiti marutsu edu itime yedu yatinayo. Saka time yedu ikawandira kazhinji kune zvaMwari, muchaona kuti hakuna miedzo yenyika ino inogona kutibvisa panani, panana Mwari. No wonder why vana Jobho vakagona kukunda miedzo yakaoma zvakadaro, inyaya yekuti marutsu avo akanga ari munani, muna Mwari. Mukatarisa all the chapters rebhuku raJobho,
hapana paanotaura nezvake. Ari mumatambudziko, mukufara, anenge achitaura nezvani? NezvaMwari. Saka isusu ngaivewo lifestyle yeupenyu hwedu kuti time yedu yakawanda, let's dedicate it kubasa raMwari nezvinhu zvaMwari. Toenda the second T, the temple of God. And the temple of God, pa-analogy yedu yemuti, taitora yakamiririra kana kuti yakamirirwa nechihunde chemuti, handiti the trunk, chihunde chiya chemuti, chihombe chidhafu ichi. That's the temple of God. Tiverengerewo 1 Corinthians 6 verse 19 to 20. Tinzwe kuti kana titaura kuti temple of God, what are we saying? Chii chatiri kutaura nezvacho? Amuzive here kuti mwiri itembere yaMwari mukati menyu wamakapiwa naMwari. Amuzive henyu nokuti makatengwa nemutengo, naizvozvo kudzai Mwari mumwiri wenyu. Amen. Shoko raMwari rati hamuzivi here kuti miviri yenyu ndiyo tembere yaMweya Mutsvene. Kureva kuti this tea yatiri kuti the temple of God iri kutaura kuti inini as a person, muviri wangu semunhu, handiti that's the temple of chi, the temple of God. Tikada kudzidza pamuti takatarisa chihunde chemuti chiya. Muchaona kuti chihunde chemuti chinobatsira, chinenge chakasimba, handiti chinotakurana nemanutrients chichindoisawo kumabranches chispreada chichiisa kwakasiyana siyana, handitika. But above all, mukada kutarisa chihunde chemuti, hakuna chihunde chemuti chisina the bark. Bark ndo ratinoti gwati, handiti vana vabvuti vachiti gwande kwavo, handitika gwati remuti riya handi miti tinototi katitema pane chileya chinoita sei chinobva, handitika that's the bark ratiri kuda kutaura nezvaro riri pasitemo. Saka muchaona kuti pamuti, pachihunde chemuti taakutodzidza kuti the temple of God haifanira kugara yakashama, nokuti chitrangi chemuti chakaita sei chakafukidzwa. Ukatotema muti, kana mukatarisa vamwe vaya vaimboita zvemaindigenous mabeehives mukoko, handi vanondosvika vodaiwo so wovhura wotora gwande riya, mukaona kuti gwande ro rikatobviswa, muti hauite sei, haurarami zvakanaka. Imwe yacho inotofa, imwe yacho it takes kana 10 years kuti muti iwoyo uzonyatsokuita sei, uzonyatsokuumbika zvakanaka. Saka tiri kuti chii isusu? Tiri kuti the trunk, the body of God yatiri kutaura nezvayo nhasi, yakanditarisa nhasi, iri kureva kuti haifaniri kugara yakashama. The bark must be there always. Gwande rinofanira kunge rakaita sei, rakafukidza nguva dzese. Zvazviri kureva ndezvekuti vasikana tinofanira kugara takaita sei, takafuka nguo, handiti nyaya dzekupfekwa dzikataurwa kazhinji vana baba nevakomana vanowanzotarisa kuchi kuvasikana nanamai, handitika. Saka tiri kuti isusu ngativharei tembere yeMweya Mutsvene, nekuti Mwari vatotaura pano kuti hamuzvizivi here imi kuti miviri yenyu itembere yeMweya Mutsvene. Saka tembere yeMweya Mutsvene, chero tikaenda kuThe Old Testament, tembere yaisagara yakaita sei, yakavhurika, yaitovhagwa nemachira anokosha. Zvichireva izvo kuti isusu sevatendi tinofanira kugara takafuka nguo dzinovhara, dzine dignity. Ndiri kungofunga kuti chechi yakare dei yaipiwa mukana wokumuka panguva dzino idzi, vakamuka vakapinda muchechi inoi, vaigona kutofunga kuti vaita sei, varasika vapinda muchechi isiriyo. Why? Because tinotendera dzimweni dzenguva vana vedu kutopinda muchechi akapfeka chimiri, agotopinda muno tigoita the whole Sabbath mwana yeye ari muno. Tigotendera vana vedu dzimwe nguva kutouya munhu akatopfeka dhirezi rimwe rakashama rokuti akasimudza maoko kudai akapesa pane pakaita sei, pakashama. But ari kupinda mukati mechechi yani, mukati mechechi yaMwari. Panapa Mwari woti hamuzivi here kuti miviri yenyu itembere yaMweya Mutsvene? Kana iri tembere yaMweya Mutsvene, ingagara here yakashama zvokuti even the devil can appreciate? Ngatichengetedzei tembere yeMweya Mutsvene. Patembere yeMweya Mutsvene zvinoitika mukati metembere, masongs anoimbwa mukati metembere anotoparidza utsvene hwani,
utsvene hwaMwari. Zvazviri kureva ndezvekuti pamiri yedu, pamusic yatiri kuteerera, pazvinhu zvatinoisa mukati mepfungwa dzedu, ngazvive zvinhu zvinoparidza utsvene hwaMwari. Tikatarisa even zvatinoona, ngazvive zvinoparidza utsvene hwaMwari. Vazhinji tinoda kuzoita tembere dzemweya mutsvene musi weSaturday, but the whole week tinenge tiri tembere yaDiablos. Because izvozvi tikakumbira mafoni kuti umwe neumwe ngaise password yake, toridza music iri mufoni, togona kuridza mafoni 5 kana 6 pano, but mamwe ese anogona kusabuda. Tikateera kumba kuma-TV yatakatenga nemari yatakakomborerwa naMwari, muchaona kuti zvinoonekwapo paTV ipapo zvakatosiyana nezvinoitika mukati metemberi yemweya mutsvene. But isusu tiri kuproclaima kuti tiri tembere yemweya mutsvene waMwari. Muchaona kuti even nyaya dzatinoswera tichiita, dzatinoteerera, dzatinokurukura, dzatinotoshare even pamafoni edu, dzatinoshare even nemamessages akasiyana siyana, muchaona kuti 90% if not 99% hadzinei nekurumbidzwa kwaMwari. But panapa tiri kuti chihunde ichi ngachitakure zvemanutrients ese ari kubva mumarutsu. Chihunde chemuti ichi chiri kutakura manutrients ese ari kubva muvhu, ari kubva kumarutsu, chakamanangisa kumabranches akasiyana siyana. Saka muchaona kuti pazhinji pacho tinozviexposa kuna Satani. Tazviexposa, manutrients anogona kuzotadza kusvika kumabranches edu. Chikonzero ndechei? Ndechekuti the tree trunk haina kunge yakafukidzwa ikatenderwa kuti itakure manutrients, itransporte manutrients akanaka ichimaendesa kumavarious departments. Tobva ndachida kuti tinogona kuzoiverenga tava kumba nyaya yekupfeka. Deuteronomy 22 pavhesi ya5 inotaura iyo kuti murume hafaniri kupfeka nguo dzemukadzi, nemukadziwo hafaniri kupfeka nguo dzemurume. Handiti there are so many debates panyaya dzekupfeka matrousers, nenyaya dzekupfeka madress, nenyaya dzekupfeka zvakasiyana siyana. But the truth ndeyekungoti nguo yemurume haifaniri kupfekwa nemukadzi, yemukadziwo haifaniri kupfekwa nemunhu wechirume. Muchaona kuti izvozvizvi mukatarisa pane pandaimboita survey yandaita, muchaona kuti even varume vakawanda vacho vakutopfekawo nguo dzechikadzi. We have so many celebrities vanotocherishwa nevana vedu vakatitarisa ivava, vanoswera vachionekwa nevana vedu vanopfeka nguo dzechikadzi. Vazhinji vacho vanotoekta vakatopfeka madress ana mama V, handiti nana maikuru vanotobuda vakatopfeka nguo dzechikadzi. Chii chavari kudzidzisa vana? They are trying to distort Deuteronomy 22 verse 5. But isusu pamwe pacho hatizvioni, tinenge tichingoti entertainment, ndeve majokes, vari kuita majokes. But majokes avari kuita ari kutinangisepi? Wakamatarisa iwewe, chii chaunodzidza pazvizhinji zvavanenge vachiita sei vachiita? Muchaona kuti majokes iwayo kazhinji anozopedzisira akwevera vana vedu kune zvakasiyana siyana zvinopokana neshoko raMwari. Why? Because havasi kuziva. Kana vachiramba vachizviona izvozvo, zvavanogona kusaziva kakukosha kakaita distinction between the male dress the female dress. Tobva taenda pamabranches. Tati tikabva pahunde yemuti, handiti nemabranches anozobuda akawanda pamuti, handiti zvichidhipenda nokuti muti wakaita sei. Pane imwewo yakaita semupopo. Mupopo unogona kuenda branch rawo 1 iroro tikwira tichiita sei zvichiinda itype yemuti, handiti mupopo unogona kuita 2 kana 3 branches kana watozombokura zvekurevesa. Tine miti imwewo vana mumengo inogona kutongotanga ichingoti hunde ikangodai yakutosupply mabranches akasiyana siyana. Saka muchaona kuti mabranches aya ndo atiri kuti these are the talents dzatinadzo paupenyu hwedu. These are the talents and the treasures dzatinadzo. Muchaona kuti tine zvipo zvakasiyana siyana. Umwe neumwe takagara ipapa, umwe neumwe ane chipo chake, ane zvipo. Right? Minimum nemunhu ane chipo chake, handiti. But pane vamwe vane zvakaita sei vari multi talented.
vane zvakati wandei, but sometimes tikada kutoita kasurvey izvozvi kungobvunza kuti ndikangoda kungoti izvozvizvi marriage achipo chenyu ndechei, pamwe pacho munogona kutoona vachitochishayiwa kutoti ina ndisati ndanyatsokuziva handiti, but inside munhu wega wega pawakazvarwa wakazvarwa uine chipo chinokubatsira kupa mbiri kuna Mwari. Saka muchaona kuti pamwe pacho tati mabranches anogona kuwanda handiti. Umwe munhu anogona kunge ari mudzidzisi achiimba handiti, achiparidza, ari muparidzi zvekare, ari munhu uyoyo anogona kuweuka mavaenzi zvamunotoshandisikawo nazvo, ari umwe futi munhu anogona kundogovera shoko raMwari achitenderera, anogona kuita munhu wani. Kwozoita umwe munhu wekuti makamutarisa somunoti inenge patinopinda pese ndinongovaona but handisati ndambovaona kana vachiita munamata, handisati ndambovaona kana vachiita lesson, tikatova vanoramba, but ivi pachechi pakasvika munhu, he or she will be the first person kuita welcome muenzi. Ndo chipo chavo kaichocho, chipo chavo. Saka tiri kuti these branches they should be nurtured handiti, but achisupplyiwa manutrients achibva kutrangi, oitwa nurtured mabranches edu aitwa nurtured. Muchaona kuti kana mabranches edu akaitwa nurtured zvakanaka, akanyatsopurunirwa zvakanaka, so muti handi tinopuruna tichiitira kuti zviya zvimwe tusingakuri, tusina kubuda zvakanaka, tichesei tubve tipe simba kubranchi rakaita sei rakasimba. But muchaona kuti muti ukasapurunirwa unobva waita shapeless, kazhinji kacho hauto, kana iri inobereka mizhinji yacho ndenozongobereka kana mango 1 kana 2 rimwe gore woita sei woregedza. Why? Because hapana kuita sei, hapana kupurunirwa. What are we saying? Tiri kuti tikaprotecta the trunk handiti, inotiburitsira the hidden talents dziri mukati medu, and those talents will be safe kana trunk ichinge yakaprotectiwa, yakavharwa zvakanaka, zvinhu zvese zvichifamba zvakanaka, the temple of God yakachena ichiita zvakanaka, matalents ari mukati methat temple anobuda zvakadaro zvokuti anenge ari intact, and they can multiply mabranches. Muti umwe chete unogona kuita mabranches anogona kusvika kana 7, 10 muti umwe chete kana kutopfuura, asi uchingori muti umwe chete. Mabranches iwaya kana achifeeda from the trunk iri kufeeda from the root yakakonectwa the water table inova Mwari. Tichaona kuti mabranches iwawo anenge ari very strong, and even mashizha anobudapo anenge achipenya, mashizha anobudapo anenge ane utano, mashizha anobudapo, even maruva anenge achibudapo anogona kukunda even mhepo ikauya ikazunza. So maruva nemichero zvinobudapo zvinogona kumira against all odds. Saka tiri kuti what are we saying? We are saying isusu, let us nurture the tree. Let's make sure kuti muti wedu wakakonecta kubva pasi pamaroots edu akakonecta muna Mwari. Trangi redu tarivhara zviri mukati macho zvine utsvene, manutrients ari mukati ari kutransportwa netrangi yedu ane utsvene, even the branches ari kufeedwa netrangi ane kakusimba, ane utsvene, ane kusimbira, ane kubatirira, ane zvese zvingadiwa pamukristu. But let us know this. Miti inouya zvakasiyana siyana handiti, imwe miuyu, imwe mango, imwe mupopo, dzakasiyana musize. Pasize, tichitasa size, we cannot compare kasisame tree kaya kanongobuda kakadai kotopera nezimuuyu zihombe handiti, but they are similar in their form. Form yacho yekungoti muti unongotanga nekuita maroots, waita maroots uchazongoita the trunk, mabranches zvichienda zvakadaro. Ndiri kuudzwa panapa kuti nguva dzinenge dzapera, saka tikawana mukana panguva dzemasikati tichaenderera mberi neleseni redu kusvika tazosvika kumafruits. Ameno, maybe we can have 1 or 2 comments and close the segment. Macomments ari kuti zvamabata
pamwe pacho unogona kunge wapoya, pamwe kana wadzidzisa lesson inogona kuuya in 2 different ways. Vanhu vanogona kunge vazvinzwa kana kuti vasina kana kunzwa zvachose. Saka pari kungonzi in summary, in short, zvatabatawo pachidzidzo chino. Zvinotaridza kuti hapana chaita sei chabatwa, ndizvo. Zvotaridza kuti apa mukoma Ed pane zvamabata here? Amen. Toda kutenda Mwari panguva dzino. At least tine zvatabata. Tichasimudza nelesson summary.